Ndiri pagogo nevatsiva ndasara nevamwe vana vakatiza nezuro mushure mekunge mauya mapurisa nevese social welfare vakatakura vana tisina kumbobvumirana nawo vakaita zvokumbunyikidza zvokuti dai vanga vakakumbira kuti vana gogo tokumbirawo vana muunganidze vana venyu nokuti ndivakakujairai asi vakangosvika ivo nongoti tiri kutotora vana vamwe vana vari kupi saka vana pavakaona mapurisa vakabva vatiza bhokosi mapurisa yanga akabata mabatani stick saka vana vakatya mapurisa nezvaitaurwa nevesocial media zvokumbunyikidza vana kodzero dzavo vaitaura zvinhu kuchityidzira saka vamwe vana vakatiza tine vana vanokwana kuti 46 kana kutodarika vakaenda nevesocial welfare nemapurisa akanga aripo tine vana vamwe vari vamushonga vakaenda nevesocial welfare nemapurisa tine mwana anotamba nhova ari ipapo ane chirwere chemusoro anorapa vamushonga futi anofanirwa kunge achimwa mapurisa ake zvinoreva kubva kuti kubva nasi wacho haatorina kupiwa mushonga wake kubva nezuro wacho mushonga wamanheri iye ari kunzwa musoro wacho ane purobhlemu yemusoro haana kunge achiwana mapurisa ake emusoro tiri kutosvika kuti vari kuita sei nevana zvokuti dai vakanga vakatikumbira vana vedu tingada takaudza matambudziko ane vana vedu vatinogara navo asi nekuti havana kutikumbira tiri kutoshungurudzika zvikuru nevana ivavo vamwe vatori pamushonga hatikwanisi hedu kutaura masavo kuti ndevana ani naana ani asi dai vanga vakanga vakumbira vana gogo vacho vakaenda navo vari 6 vakadzorwa vakasirwa pamaoko.